Yesa madi. Muita sei? Tasangana nemika in person. Muita sei? Ndimo vanhu vacho ka. Turungokuona ka pazvivhiti apa. Muita sei? Zvakamira seko tatu nenzara ka. Tutoda ka episode 2 chacho chiri kuya nguwai. Chiri kuya rini? Next episode tikidonedza muswa 24 apa ndoba. Muswa 24. Aiwa musati kwadze nenzara ka. Aiwa musati kwadze nenzara. Saka imi ndimunoitwa ani kwa imi? Ndini Elder Pin. Yes aiwa makaipa ndimunoita zvacho kuti zviite. Ndakacheka ukadzi webudu. Anditi ka. Aiwa chakaipa tori panzara anditi. Ita kuti chiuya anditi ka. Ndaizivei ndicho ka. Kana wakasubscribe pa Master D usakangano. Anditi ka Master D Entertainment TV. Yes sir. Pakanyorwa nzi Ndaizivei unovhara tongobuda pa YouTube. Anditi ka. Yes sir. Aiwa sandu.